basi makabatsira kuvatereri manyama. Icho kwadi muri yeZimbabwe rikandibva ndapinda ndiri mukati mekureva kupfapfadza nekutsutsura ndichitizo mamuka seiko matima nawose enyika kwamuri ipapo ndinovimba kuti muri yeZimbabwe zvakarongeka ndati zvakarongeka kwamuri mungave mukateerera nhepfenyuro mativi mana ese enyika ino munyika yeZimbabwe nekunze kweZimbabwe kusanganisira pasi peri nyika ino kusvika kuheaven ndinozva chimuti makabata muri yeZimbabwe zviri munhava yangu ndati zviri mubhegi mangu ndine nyaya yekunyazura muri yeZimbabwe yemombe dzakabuda mudanga dzikanotunga mombe yepanext door ikafa 1 bhuru rikazobhadhira mombe 4. Baba Isabero tichakatika kunyazura. Kune vavakidzani kumamisha munozari kune matanga emombe kune mombe bhuru ranga rakasungirirwa mudanga rakara rakasungirirwa kunext door kwacho kuchibva kwabuda mombe mudanga dzikaita zvekupasa ndokubva dzaenda ikoko dzikanotunga mombe iyi kusvika yafa asi vakazobhadhariswa mombe 4 nokuda kwokuti mombe dzavo dzakauraya bhurwani pakaipa. ndine nyaya iri kumabvuku yamai vari kuti ivo vanetseka nenyaya yekuti mwana wavane 21 years dzekuberekwa ane pamuviri paainapo asi kuna baba vari kuti ndiri kuda mimba iyoyo ndiichengete inini whether you like kana kuti haudi ndoda mimba iyoyo. Baba ava ndivo vari kuti pamuviri apa ndepavo apazi pavo asi ndiri kupada ndini ndofanira kupachengeta. vane mhuri here baba? vatori nevakadzi vaviri. Okay, right. ndine nyaya yakaitika mukati menzvimbo yekubhulawayo no akuzi kubhula yakaitika kugweru yekugweru yepamba pakanga pafiwa vanhu vakaungana kudaro zvikanzi vakomana tapera toita sei zvikanzi garai pana vachiwirirane asi muri kupedzwa nemunhu mumwe chete. zvandoda kuita pano ndezvekuti ndofanira ndigokuratidzai bati munhu uyu ndiye ukama ari kukonzeresa asi ane vamwe vatatu vaanoshanda navo vasiri verudzi. kana aramba kutaura pano tichatamba naiye kumwe kwacho kuti mukuzive munofanira kuzokuona pane zviri kuitika asi gweri randi kutaura kugweri kumamisha noti kudhorobha. muri kunzwa kuti Papa Isabel vakapakata vakagukuchira nhasi muchirongwa bhoshongora segment. kana mapedza chirongwa pane wada kuzokupaika nyaya kana kuzotsvaga nhamba dzevabatsiri munobatika papi? icho kwadi mukoma kebi ndisandataurawo ndoda kukudzai mukoma kebi ndine update yemukadzi wekuEpworth akafira pang'anga kuti chii chakazoitika. aiwa godobori vari mukati vakavharirwa vakabatwa mushure mekunge mune zvakabuda mukadzi aitwa postmortem kuti pakufamba chii chimwe chakaonekwa uyezve godobori akaonekwa asina matsamba. saka mugodobori ari mukati. vanoda kundibata muri yeZimbabwe munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero ndati nhamba idzi hadzinyadzise inhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndidzo nhamba dzacho. tweni Papa Isabel nyudzai gejo pfapfaidzai nthawe ziri kudiyana. icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsutsura dziri kuitika matimba ndawose nyika ino. rega ndikuzivise muri yeZimbabwe ndakambotaura nyaya ndiri mukati mekutaura nyaya yekuEpworth kuti kune murandakadzi azowanikwa afira pamba pagodobori panga ari mukati mekubatsirwa kudaro zvazoonekwa kuti vedu wei mukadzi uyu akashayika akafa vanhu vakamhanya mapurisa kusvika vasvika ipapo vari mukati mekutsvaka kuti chii chakaitika chii chakakonzeresa muri yeZimbabwe. mukadzi uyu akaenda ari mukati mekunobatsirwa panzvimbo iyi asi pamba apa ndo paakazofira veukama kusvikira vaziva kuti munhu afira ipapo. hongu nguva ndikaenda mukoma kebhine muri yeZimbabwe ndakakundikana kunotaura nevakanga varipo chikonzero vanhu vakanga varipo muri yeZimbabwe vagari vemunzvimbo yekwajasha vanokwanisa kubatsira chikonzero handina wandaikwanisa kutaura navo vanhu vanga vakawandisa usikatozoti unotangira papi kunyange veukama vachivezeda kuti izvo tichiri kuchema mapurisa tichiri navo pano uyezve patakasvika ipapo zvange zvakutokonesa mapurisa angashanda sei chikonzero vanhu vanga vakawandisa vari mukati mekutera. zvino muri yeZimbabwe rikandikuzivisei kuti murandakadzi akazotakurwa ndokubva aendeswa kupostmortem aendeswa mukati menzvimbo iyi zvakazoongororwa zvino zvekuti izvo pakushandisana kurapana nemishonga mapute nezvimwe zvinoshandiswa ipapo zvakashandiswa nenzira isiriyo nokuti murandakadzi uyu akatozoonekwa kuti iye ane imwe tsinga yanga ikatovhara nokuda kwebute ranga rakawandisa raanga akashandisirwa kutaura kuno kwatiri kuita. godobori akasungwa godobori ari mukati godobori ari kurimind zvichienda nekuti iye anga asina bepa anga asina tsamba inoratidza kuti ane kodzero yekutora vanhu achivararamisa kana kuvarapa panyaya dzezveupenyu.
baba Isabel, muri kuti godobori uyu akasungwa mushure mekunge abatwa nemhosva yokukonzera karufu rumwe mudzimai. Icho kwadi mukoma KB. Saka izvozvi ari mumaoko emapurisa. Ari mumaoko emapurisa vamirira kuenda mataredzi mhosva asi vakabatwa vari mukati. Ya, zvakaoma nematambudziko. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndapinda ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza dziri kuitika matima nose nyika ino. Rega ndipinde mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti Gweru. Ndapindira mukati menzvimbo yeGweru kumariseva kumamisha. Kune mumwe mambo arimo ikoko. Vanhu vakaitika nechekutizo pane nyaya yakanetsa yekuti sabhuku vane musha mhuri yeZimbabwe wakagara nevamwe baba ava kana singakanganise vakateka kugara mukati menzvimbo iyi 1979 vakabereka vana vavo vese ipapo. Yanga iri stand yeukomana vachigara ipapo ndokubereka vana vanokwana kuita iwo vanomwe. Asi mhuri yeZimbabwe vabereka vana vanomwe vaidzidzisa vana vavo, vamwe vakaenda kunze kwenyika, vamwe vari munyika yeZimbabwe. Vana vavo kana kuti mhuri yavo yanga iri mukati mekufamba nokufarira nzvimbo dzemudhorobha ndokwavaisevenza nokuenda kumabasa. Asi kutaura kuno kwatiri kuita baba vakasvika mukati mekufa vane makore 7 years vashaika pamba pavo kana kuti pamusha wavo kana kuti pamunda wavo hapana kuenda kunogara munhu. Vana vangari mukati mekungotenerera asi vachiziva kuti kumba kwavo kune munda kune musha uriko. Dzimba dzakanga dziripo dzakanga dzatodonha. Daniel Shiwiri Binifo wakachiwemba communication. Zvadaro mhuri yeZimbabwe sabhuku mukati menzvimbo iyi akabva ona kuti stand yagara yane 9 years yane 7 years isina munhu ari kugara. Sabhuku havana kukwanisa kutora iyo nyaya iyi kuenda kunoudza veukama kana kuti vana vemufimbo kuti pamba penyu apa pagarisa pasina munhu saka taakupinza munhu. Asi vanakomana ava asi vanasikana ava kana kuti vana vemufi havana kumbogara vaita mistake yekurega kudhara yekubhadhara vaitera mutero wekuratidza kuti vamushande wavo munda ndewavo zvese. Sabhuku achibva unotora munhu ndokuisa ipapo. Mwana ava vakatozoudzwa pakunzi izvo pane munhu achera foundation vana vana kuenda zvikanzi imba yatosimuka vana vana kuenda imba ichibva yapera vana paka ndikubva vapindira. Vakamirira kuti imba ipere kuvakwa. Yapera chibva vasvika vachibva vakatosvika nerori yanga ine fence nemapozi Right. nemabhegi esimendi aikuti vachichirwa mapozi pachichirwa simendi. Asi imba iripo avanawo vakataura naye. Chavakataura chite ndechekuti vamwe vavo vakaenda kuna baba mukuru vakaenda kuna baba munini nana sekretari wemudzimba svikanzi tiri kurasikerwa ndi ndipo svikanzi no problem zviri mukati atine nazvo. Vachibva vatanga kutovakira vapedza kuvakira ndobva vasiya vachibva vaenda. Munhu yacho vapedza kuvaka togadzira musha wake but ari mukati mefenzi. Zvavakaita mukoma KB ndezvekuti vapedza kuvakira vakabva vatoenda svikanzi makadiwo tiri kukumbira mvura yekumwa. Ndobva vapiwa mvura yekumwa. Vapiwa mvura yekumwa mukoma KB havana kumwa mvura iyi. Vakomana kudziroba tugubura tudukuka tukuti vanofamba vachidira kunyangwe dhiriki nyangwe mvura vachimwa. Vakangotura mvura ndobva vadira havana kumwa vachibva vaenda vatofamba vatopedza 1 hour vachiratidza kuti vaenda vakabva vadzoka zvikanzi sorry tasina kukusiyira makeyegeti. Ndobva vapa makeyegeti. Munhu aivaka imba paakaona vakomana vachiuya kuzoisa fence handiti akavabvunza here akataura navo here. Akatotaura navo makadii tiori madii zvikanzi tisu taigara panapa. Asi munhu uyu manje anga ane simba rekuti ane zvaiudzwa naSabhuku. Even vanhu vachitoita zvinhu izvi aitotaura naSabhuku pafoni. Sabhuku achiti aiwa munomu munoti nini ndini baba. So zvazoitike zvimukoma KB vana vakazoita zvekufonera Sabhuku vaenda zvikanzi Sabhuku hatikwanisi kuti titaure nemi takakutarisai zvekujere ndizvo hatisingari kuita toda kushandisa mutemo. Panhu pataisa waya paipa munopaziva here ndepani. Zvikanzi ndakaisa munhu zvikanzi musati maisa munhu ndepani. Zvikanzi nepabhosho iko zvino makaisa ani zvikanzi ndakaisa makashu. Okay. Zvikanzi no problem. Pamakaisa makashu makataura here neni bhosho. Ndo zvandakuita zvikanzi inini ndiri baba atingagedege nzvimbo ichisara kwe7 years isina munhu. Zvikanzi kana kuita 7 years pasina munhu amumuudze here nokuda kwe7 years dzako takuita zvakati. Nokuti mazviona here taisa fenza taisa waya yakanaka nokuti hatitoda kuvakira zvakavakwa pasi zvatoda kuvaka izvo ndo mari yataichengeta pa7 years yese. Toda kuvaka imba hombe haingovaki ne1 day. That's why mwana mukataisa fenza yataisa rudzi rwayo ifenzi yemhando yepamusoro mukataisa nzvimbo inoyo munogona kushaya fenzi yakanaka kudaro. So naSabhuku kuti chaona no problem. Saka vana vakabva vadzoka ndobva vaenda kwaSabhuku. Sabhuku akati kana muchida izvi mungatobvisa fenzi nokutsvagira imwe nzvimbo yekugara kana kuti imi muchekerana stand iyoyo. Zvikanzi matochekerana stand yedu izvozvo
ndazviti vanzo right vana vachibva vaenda vanhu ava mukoma KB iko zvinozvi vatanga kugara panzvimbo apa pamba apa vatanga kugara pamba apa musi weFriday last week pavaitakura zvinhu kubva kunzvimbo yavanga vari vakatanga kugara vana mune imwe imba diki. Imba hombe yachona ndeya baba, ndiyo yakaita kupedzesera kuti baba musi wavanenge varipo vachitama nezvinhu vachizwa mboma vaburutsa zvinhu pasi vakuda kunoisa zvinhu mumba. Vanhu vanotema manheru mukova KB vakuda kunoisa zvinhu mumba ndokuwanika mumba muchichema kamwana karusvava ndokuvhura dhoo vari kuona kamwana katori pasi pafloor kari kuchema karisundwa makumbo nemaoko kuratidza kari kuchema kari kuratidza kuti kamwana kadiki mukoma KB kekuti pakari ipapo akagona kusimuka kantora kusimuka kudongorera vanhu manheruka hamuna light but pakari pari kuita light zvose kuti mwana achemesa kana munhu muvakidzani kana kuti mumwe munhu anofanira kuti munhu wese mwana akachema kunyange mukombe unonzwa vanhu vachiti vedu we tarisai mwana kana kuti yamwisai mwana mukaka ndio machemera kuti kamwana vanhu vaiburutsa zvinhu vakati kuime mune mwana here hatina mwana chechiri kuti baba ipamba apa vanga vasipo ndemukadzi nevana varikuita zvinhu izvi. Regai tizonzwaka kuti mwana uyo aichema mumba akabva kupi. Papa Isabel ndazokubatai kamuromo tichimbonzwaka nhau manga muchitsudzura chasabhuku chii chakazoitika. Ichokwadi muri yeZimbabwe zvakazoitika ndezvekuti izvo vasvika pamba anditika vakudzisa zvinhu ndokunzwa pane mwana ari kuchema mumba vanhu ndokumhanya ndokudongorera vari kuona zvechokwadi mumba mune mwana but mwana mucheche anoratidza kuti izvo mwana achangozvarwa ende ari kuchema kusvika panguva yekuti ari kuda mubereki wake ari kuda zamu kana kuti ari kuda help kubva kuna mai vake sezvo ari mwana mudiki apo ana ari marisearch asina chaakapfeka. Vanhu vachibva kuti toita sei fonerai baba vachibva fonera baba vakati ndiri kure but ndogona kuuya zvikanzi no mazivisei sabhuku right. Sabhuku achibva avingwa sabhuku pekutanga akaramba kechi2 achibva aenda ndokubva ashoedza secretary wake pasecretary wake vakazoshevedzwa vese dare rinotonga nasabhuku vachibva vaenda vasvikapo mukoma KB pavakadongorera hazvina kuita secret zvinhu zvaionekwa nemunhu wese anga aripo kuti mune mwana ari kuchema. Ndiani mwana pano kana panext door kana wamuri kufungira kuti ane mwana ane pamuviri dzimwe dzenguva auya akapondera mubongo akashayikwa. Baba Isabel mwana uyu anga ane zera ripi? Mwana mudiki kuratidza kuti mwana mudiki mukoma haana zvaanokwanisa. Okay, anga akapfeka hembe here anga asina chaakapfeka mariseche achiratidza kuti mwana komana. Okay, toita sei ndo pakatanga kuti komiti yasabhuku takambozvitaura isusu kuti zvimwe zvinhu zvamunoita munozoshedza vanhu iko zvinokana paakudai pano pari kumbogara ani ndo kutaka kuchinjira mashoko sabhuku nekomiti yake kusvikira murume uyu anova njebaba yepambapa auya vanhu vakamira ipapo zvikanzi nemurume uyu inini handichakwanisidzira zvinhu kubanapa motokari ichibva yarohwa ndokuenda unoburutsira zvinhu kumba kwasabhuku panapa handisi kukwanisa panapa muchidira kuti ndoita sei zvikanzi nevamwe hongu vaburutsa kwasabhuku chamuri kushikapa ndechemwana here asi mumba muchizopinda kana mwana abudiswa zvikanzi no panapa pachaitapa ndokubva vaburutsa zvinhu zvikanzi no zviri kuitika panapa izvi mwana uyu mudiki uyu anofanira kunge ane mubereki kana pasina kuwanika munhu ngatiripoti nyaya kumapurisa ndizvozvo munzvimbo mune mapurisa emuvillage ndokubva vapiwa nyaya mapurisa achibva vasvika panzvimbo ndokutara kuti isusu tisatenda kukamba hombe ngatitarise munomu aripo here anga ane pamuviri vanhu vakashayikwa vane pamuviri vakaonekwa irapo vasina pamuviri vakaonekwa nevana vavo kukashayikwa munhu zvikanzi pamwe abva kunze handinoreporta nyaya ichibva yazoripotwa kamba ndokwa yachinzi ichazotaura kuti itore mwana uyu. Vanhu vakagara mukoma KB kumirira mapurisa mumba mwana chibva nyarira kumirira kamba ichosvika mwana mumba hamuna ndiri kukumbira vagari vekugweru tifambe pamwe chete mwana hachawanikwe ezvo vanhu vakagara pamukoma KB mapurisa vanhu vanotsama but vane vavakavamirira vasiri vanhu vemuvillage mapurisa emunzvimbo anoshanda nevanhu ende vanogara vachitovashiedza kuzobata vanhu kana kuti vanotombobata vanhu vachienda navo asi pamwana akashayikwa.
Bana wachanzi munhu wese akari pamba pamukoma KB angasina kumira zvakanaka. Mwana aenda kupi. Vanhu vakaukareka mukoma KB. Munhu wakumira vaviri vatatu avachanzwisisi kuti pavakamira unogona kuona hapana kuita nguva yakareba. Mwana waSabhuku achivasvika achimhanya zvikanzi mwana ari kumba kwedu. Kubva pamba pakatengeserwa pakapiwa baba avo naSabhuku kusvika kumba kwaSabhuku pane mufambo wakakura sei? Panogona kana kuti 2 kilometers ndeyava yokuti kune misha iye yokuti unogona kunge uri pamba nemunda wako. Pamba nemunda wako unotombofamba uchibuda kuenda kuno munhu. Panogona kana 2 kilometers. Zvikanzi kumba kwawandika mwana. Sabhuku paakadaniwa pakutanga nyaya dzichitanga idzi haana kutaura zviri kuitika zvese kumba kwake chichiri kuitika. Yange iri secret yake. Mwana akatozobva achimhanya achitoudza vanhu vakaungana kuti baba varipo here? Kumba tangoona mumba mune mwana ari kuchema. Nemapurisa anga aripo zvikanzi muri kureva kuti mwana akachitorwa panapa here? Zvikanzi kana zvakadaro handei ikoko vanhu ndokunosvika ndokuona mwana ari kuchema aripo ipapo. Mwana ari kuchema. Vanhu vakamira panze. Mwana akazongodisappear. Mwana achawanikwa. Vanhu vasati vabva ipapo mangwana kuseni vanakomana nevanasikana vaive family ine vanhu 7 vachibva vafona kuna Sabhuku kuti mangwana tiri kuuya tanotanga kuisa mafoundation edzimba dzedu. Kana pane munhu ipapo mubvise. Papa ndiri kukumbira mhuri yeZimbabwe. Pane maSabhuku vanotungamira vanhu but vanoti hatidi kuuzwa. Family yandiri kutaura mukoma KB yakatengeserwa panzvimbo iyi vakaputsa dzimba vega pasina 2 hours. Imba dziona 3 vanga vaputsa. Vakakumbira kuna Sabhuku tikumbirire kuti zvidhina tutakura here zvotachita pano. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, yemeni oh. Varoi havana pilo mumba iwe. Saka mushure mekuputswa kwedzimba zvidhina vakatakura here? Zvidhina zviripo asati zvatakurwa asi muridzi akanga vakapambapa akakumbira kuti ndibvunziraiwo kuvaridzi vestand iyi sezvo ndambovaka paivhu ravo. Zvidhina zvangu nditore here? Kana vakati kwete handitore. Vari ipapo mukoma KB regai nditaure ndisingatyi. Pana secretary waSabhuku mari yakachajwa murume uyu it's 1800 US kuti agari panzvimbo apa. Achajwa mari iyi 600 US yakapiwa 6 secretary. Sabhuku akasara ne 1.2 asi pane vamwe zvakare vemukomiti kuti kana kushinge kuine zvaitika vanongopiwa mari. Secretary wandiri kutaura mukoma KB akadzora mari ipapo. Vanhu vakaungana. Mari yake yakasvika $20 achiti kunovira kwezuva kana kuti mangwana makuseni 20 ndiri kuuya nayo. Asi mari akaigamuchidza Sabhuku achiti ndimunoziva munhu akupai. Iyi mari handisi kuida. Neniwo handina kuziva kuti pamaindipa yanga iri iyei. Makandipa muchiti mukufamba tinosangana nezvakawanda. Sabhuku hamuna kundiudza kuti makatengesa cent. Nekuti mutemo wedu munomu unotatisa. Saka muvillage umu mukoma KB mune mwana akadzingwa naSabhuku mushure mekunzi akatengesera munhu chikamu chemunda wake. Achibva anzi uchingopedza kurima munhoro buda munomu. Sabhuku achibva aita nyaya yekuti akatengesa stand ndokurohwa nezveusiku mwana akuchema momba. Saka izvo kutaura kuri kwatiri kuita vakomana ava pavakati vari kuya kuzovaka vakasvika nemunhu anga akapfeka zvechivanhu akatenderera yadhi achibva akumbira kuti ndosvika kumba kwaSabhuku. Akumbira kuti ndosvika kumba kwaSabhuku. Sabhuku vakakumbira kuti ndiri kukumbira kuti inini ndisvike ikoko kwamuri. Ndiri kukumbira musasvikire kumba kwangu. Sabhuku hasi kudaka kuti mubatsiri asvike kumba kwake. Sabhuku angatiudzwa zviri kuitika ka kuti ndizvo zviripo izvo. Akutumira mapiki kuti wanai Sabhuku vanhu vasvika panapa nevanhu vaive vakapfeka zvinhu zvechivanhu. Ndokuti Sabhuku atumira shoko rokuti
nditenderei kuti ndiuye inini nekuti ikoko ndokune stendi yacho yandakatengesa tizotaura tiri ikoko. Vanhu vaiva vakatikuswamba kwa Sabhuku. Hamai kumagunde, ye kumagunde, hamai kumagunde, ye kumagunde, jekesa msutu, ye kumagunde. Kufamba uko vakada vakuma kwari kwa Sabhuku. Vasati vasvika muyati Sabhuku ndokubuda mukoma kebi. Ashingobuda maybe 20 meters. Ashibuda kutosangana vanhu vaiva. Sabhuku achibva dona. Kudona pasi kuti pu. Zvakazoongororwa kuti Sabhuku hapana kana kurwara kana sei. Kutya. Kutya chikonzero Sabhuku munhu andizi ndodashona nosvika kuvanhu mukoma kebi. Nefenyuro yedu ka. Ini nefenyuro yevanhu vese. Inoteererwa nanambuya nevakuwasha nevana kuti sei. Sabhuku munhu akazvikanganisa. Sabhuku maitiro ako yekutora vakadzi apa akapfekesa munda mukoma KB. Ndiri kukumbira iyi nyaya yewani yandiri kutaura. Tiri kurangarira kukwekwe kuna Sabhuku akamera muviri wese kuchena kuita segamera fertilizer. Muchiri kuziva nyaya iyi nenyaya yemainputs egore riya zvakare. Yes. Amene mukoma KB kuti pana patinogera tichiunza kuzvikora kukanetsa vanona nezvikora vanouya pano mukoma KB nyaya dzemasabhuku dzanetsa. Muri yeZimbabwe regai ndikuzivisei kuti ndakabata ku Ministry of Local Government and Public Works. Ndakataura na Deputy Director vanovaka Mr. Wilson Mudzunga ire kuti tiri kukumbirawo ka anouya akamirira ministry yenyu kuzotaura kuti ko mashandiro vachazouya vozotaura nemhuri yeZimbabwe uye vazosiya kanhamba dzenhare dzokuti vanhu vane zvinyunyuto vari kunetsana nemasabhuku kunzvimbo dzavanogara chitorika munzira saka muchangovanzwa vachiuya pano panefenyuro. Ende mukoma KB ka zvatiri kutaura ndezvimwezvo tiri kukumbira kuti pavanouya utungamiri pano nguva iyo vatero zviri kuitika mukoma KB mainputs mafetiaza mbeu chika zvakazaramba masabhuku vamwe vari kutonzikana uchida kutopiwa zvinhu zvakabva kuna president ka tangai magoboda road. Food for work. Izvozvi ndichipedza kutaura mamessenger anogona kutouya izvozvi kuti kwedu tiri kunzi kudii zvakazadzwa mumba masabhuku kana uchida kuita zvinhu izvi food for work vamwe vari kunzi uyai muwake 20 mumba masabhuku tikupei zviringwa zvikubva kwapresident. Sabhuku vakadzosera vakabvisa here mari yavanga vapiwa nemunhu wakatengesera stand. Munhu wavakadzorera wandoziva wakadzorera izvozvi mukoma KB ndi mari yekubva kuna secretary yakanga vashayana naSabhuku ndo yakadzorerwa kuna Sabhuku kuti yakazodzokera kumuridzi avasati vatiudza kuti vapapi. Paka Nyazura chiri kuti kudini. Panyazura mukoma KB pane mombe dzange dziri mudangaradzo mombe dzakavharirwa panext door pane mombe dzanga dziri mudangaradzo mombe dzanga dziri kunext door panga pakasungirirwa bhuru ranga rakasungirirwa iri vanoziva varidzi ndio kuti chavakarisungirira dzimwe dzenguva dzinopasa dzenguva richienda kumaminda evanhu kana kuti richibuda kungofamba. Mombe dzanga dziri mudanga dzepanext door dzakabva dzapwanya danga ndokubva dzaenda panext door pane bhuru rakada sei rakasungirwa ndokutaka kutunga bhuru rakasungirirwa mangwana vanhu kuona dhuru rakafa ratungwa nemombe dzipi nemombe idzi. Muridzi wa bhuru iri ndobva ngotakura nyama iyi zvikanzi nyama yenyu izvi imi maura ya bhuru rangu ndikuda mombe dzangu 4. Nyaya iyi haina kuenda kwa mambo nyaya yakakutorwa nevanhu vari vega vakanzi pamombe idzi ndikuda mombe 4. Munhu ane mombe yakatotunga ndokubva abvisa mombe dzingaunda 3 ne400 years yekubhadhara mombe yechi 4 kutaura kuni kwatiri kuti mombe iya yakanga yafa handeipa kuti munhu ane mombe dzatunga itengeseke ichibva kutengeseka yakatoti the last minute ndobva yazotengwa nevamwe vane bhucha ndo vakazotenga. Asi nyaya iri kunetsa ndeyekuti hama dzemunhu ane mombe dzakaenda kunotunga bhuru rikafa vari kunekeseka panyaya yekuti ichokwadi here kuti bhuru rimwe chete ndo rakabhadhirwa nemombe 4 3 mombe dzinotsika ne400 US yekutenga imwe mombe 1 kubhadhira kwakaita 400 US zvinoreva kuti pamombe dziripo 4 1 yega yega yaita 400 US kureva kuti bhuru raita mari. Kosei paakangoudzwa kunzi iwewe mombe yangu yatungwa nemombe dzako inoda mombe 4 ndikubva bhadhara. Saka hama ndo dziri kurwadziwa kuti sei hama yedu yakabvisa mombe 4
kubhadhara mombe mwechete. mwechete chiro ndiri mukoma kebi Inyasura. Inyasura Saka hama ndo dzaunza nyaya. ndotochema kuti aiwa chii pambori nesikireti ipi mombe magredzi emombe asiyana mombe dzino dziri mumapurazi kune dzimwe dzekuti ukasvika ka nyundwa kana chinenge chiri pagutsi panapa chinogona kunge chakatomira senge chimwana chidiki chakakura ipapo poga panogona kubuditsirai nyama inokwana mbudzi 2 idzi mombe dzedu dzana phosho asi bhuru rabhadzirwa nemombe ngani 4 Kanyemba na Bhosho chepanyazura icho bhuru ndo zvinoita kugarisana here ikoko. Zvipfuwo zvinokanganisa mangwana zvinoitika kwako chawana mwanzako chapita mawa chiri kwaiwa. mukugarisana zvechokwadi kana kuri kutenderana kuti pane songo yakaimbwa naMake Ngwazi inonzi bata imbwa dzenu. Yes. Vanhu vairambira kuti mwana wangu haite izvozvo asi mangwana unoona aite zvino kuti kwaari hauko ari kuenda kumvura ari kuenda kumombe ari kuenda kuchikoro vanhu vanouya vachiti mwana wako arowa mwana wangu iwe uti kwete gara pasi mobvunzana moonesana iyi mombe yakanowataka imwe mombe imimi varidzi makarara bese Wobva wanzi bhadhara 4 mombe multiply by 4 Hey, ichokwadi muri yeZimbabwe ndokusokureva kwenyu ndabatwa pana pamukoma KB neanozviti iyama yaSabhuku ari kutaura kuti Sabhuku tange tichinyara ende hama iyi haisi kugweri izvezvi iri kugara kuZhombe but ari mwana wefamily yaSabhuku svikanzi Sabhuku uyu mukoma wangu ndiri munin'ina wake tiri kunyera nezviri kuitika nekutengesa minda kwaari kuita uyezve nyaya iriko izvezvi yaari kuenda kudare weekend iri kuuya uyu atori nenyaya yekuti akatora mukadzi wemwana wemuvillage waakaudza mashoko ekuti ukaramba uchitaurisa ndichakudzisa mudzimo mangu. Saka Sabhuku vagara vachibura hombe. Vanobura hombe Sabhuku ava Vari kutoenda kudare. Ende kudare wachino kuri kunzi vakatora chiSabhuku ichi nechisimba zvakare. Munhu anozikanwa nehondo iko zvinozvi akuvingwa nehondo yake dzega ega manje ya pakaipa. Saka hama yaSabhuku munin'ina waSabhuku ari kuti kudini mushure mekunge anzwa nyaya iyi paNational FM ari kuti kukumbira kuti vemutemo vapindire chikonzero zita riri kushata nderedu hongu tese tiri maSabhuku but kana kune 1 Sabhuku ari kukanganisa rudzi kana mhosva ichitongwa ngaitongwe zvinonzi hazvitenderwe ngazvisaitwa. Baba Isabel vakawanda vanofunga kuti pamwe munoita kanyaya dzokubikira ichokwadi mukoma KB asi kana vachizonzwa nyaya dzinenge dzabata mhuri yekwavo vanobva vati aiwa chirongwa ndichichokwadi ndinenge sina kudarika nemugadheni menyu rikiti $400 ndinonzi mai mufaro mashoko kwagutu varuti zvinoenderana hanzi zvinoenderana. Maziva here manzwa here kuti mombe iyi yakafa yanga iri mombe yerudzi veukama vari kuti imombe dzedu idzodzi dzedu saka ndapa mufananidzo wekuti kune kumwe kune mabhuru mitumba iyayi saka apa pakabhadhirwa 4 kuti zvakamira sei kubudikidza neicho chekupi chekugweru pamwe chete nechekunyazura handitika neicho chekuEpworth chekusungwa kwagodobori mushure mekurapa munhu akafira pakirava. Okay, paita mumwe parunare asi mubvunzo ndewekuti toziva sei kuti vana godobori ava ndevechokwadi ende vanoda yambiro mukoma KB magodobori nemaprofita kana usina tsamba yebasa munyika muchafira mujere nokuti munhu ane nguva yake yekufa ende munhu anorwara zvamusingagona musaita musabate. yakamboyambira kuti vari kurarama nenyaya yemabhindiri pane bhesi remabhindiri mukoma KB tichatuma vakomana muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata pa nhamba yangu isina chipomerwa ndati inhamba isinganyadzisi inhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndizo namba dzacho. Ndapota musabhipa sachenge rasta masara Madam Bossy rikiti kanyemba bonzo na bozhongora tigumane nkati mabzirongwa musare bwino.